Shipao. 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 Mupupo. Mupupo. Mara. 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 Kurara. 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 Ahe. Maruapa. Maruapa. Kuruka. Kuruka. Kusa. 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 Masaga. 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 Masuku, masuku. Kashamu, kashamu. Mushana, mushana, mushana. Kushura, kushura, kushura. Mashita, mashita, mashita. Kushuka, kushuka, kushuka. Kutanda, kutanda, kutanda. Mutanji, mutanji, mutanji. Batanji. Batanji. Batati. Batati. Ati. Avato. Avato. Kutuma. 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 Kutwa. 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 Zinta. Zinta. Watano, watano. Matuku, matuku, matuku. Kutusa, kutusa, kutusa. Kutsuzuruka, kutsuzuruka. Utsu, utsu, utsu. Matsu, matsu. Kutsamika, kutsamika, kutsamika.